no moyo wose munyoro toko imbira izitsene. Kunyangwe zvino tenzi anoti pindukira ino moyo wose tsanya izvokudya muchichema nokusuwa moyo yenyu ngairatidze kusowa kwenyu murege kuvarura hanzu dzenyu chete muchiti zvakwana. Dzokerai kuna tenzi ane tsitsi uye azere nenyasha. Ndiani anoziva zvimwe tenzi Mwari wenyu angachinja moyo wake achizokupai makomborero. Ridzai wamanda Zioni, sarudzai zuva rokutsanya muunganidze vanhu vagadzirire kuita ungano tsvene. Vashumiri vaMwari vanoshandira tenzi ngavacheme vachinamata vachiti nzwirai vana venyu tsitsi mitenzi. Musarega dzimwe ndudzi dzichiti zvidza nokutiseka paya padzinenge dzichiti ko Mwari wavo ari kupiko.